Ini ndiri murume ane makore 49, mudzimai wangu ane 29 years. Saka nyaya yangu yakamira yakadai. I was once married before to my first wife. Akazoshayika 5 years back. Tanga tine vana 3 tese. First born yedu ine 24 years. Saka achiri mupenyu, tatova nevana vedu 3. I got involved in an accident kubasa. Ndakaputikirwa nemushini, ndakaitwa operation. Saka due to the operation, pakazoitika macomplications anovawo akazondikonzeresa kuti handichakwanise kupa mukadzi mimba. Saka my first wife akazongoshaya hake, dambudziko iro ndatove naro, but hapana kana maproblems azvakambotikonzeresa because vana vedu takange taanawo kudhara. So 3 years after mukadzi wangu ashaya, ndopandakanooroora my second wife. Semunhu wandanga ndagara ndichifambidzana naye, even vadzimai vangu vachiri vapenyu. So mukufambidzana kwedu naye, handina kumbobvira ndamuudza about my problem, because ndaisazoona zvine basa, andiwo azondiudza kuti ane pamuviri pangu. Saka semunhu wandaida, ndakangobvuma ndokunoroora, handina kumbomuudza kuti ina handizvare. Ndakangofungawo kuti it's a mistake or miracle yakazongoitikawo, but ndakatongozvipira kuchengeta mwana, even ndainyatsoziva kuti haasi wangu. So recently papa last weekend, aingorwara-rwara. Takaenda kukliniki zvikanzi ane nhumbu futi. Kutaura chokwadi izvo handisi kuzvikwanisa kuzvigamuchira, because ndiri kunyatsoziva kuti hapasi pangu. Ndakatodzokera kwadhokta ndikanobvunza, ndabvunzazve. Ndakangopiwa one answer kuti due to the operation yangu iya, it's not possible for me kumitisa munhu. Saka now ndaaconfused, handichaziva kuti ndodii. Ndomubvunza here? Ndoregedza. Because now ndakungonzwa kumusema zvekuti even chikafu chaari kubika handichadya. Even mubedroom ndinongonzwa kuremerwa kuti ndimubate. Ndodii naye hama dzangu? We will follow mu comment section. Nichinzwawo advice yenyu.